for tuning into Zim News Beat TV. Mariona gazi rombeiro. Mariona gabe. Rombe rumeiro. Mariona rombe. Rombe rumeiro. Mariona rombe. Rombe rumeiro. Mariona rombe. Rombe rumeiro. Mariona rombe. Muona imwe? Munoona wazukuru Zvinchitika paukara. zvinoitika pakugara. Ukuvhakanya kuenda pavantu kutsura. Hanzi uri kubva koita tsvina dzako kusvika pane vanhu vorasa mweya. Zvichita? Zvinoita here? Kuchoka kuratirina uko. Aitofia kuchoka kuratirina uko. Hanzi toti wabva kusango uko. Unoita pupu dzako kusango ikoko. Wosvika panapa nasekuru otanga kurasa mweya futi zvinoita here? Saka chokotenga wachokomoni. Hanzi saka tokuti wabva kusango here vantu wabva kupi? Ndireva kuti ine benango aradhina Zimbabwe makunifuna rini. Revani ndiri kuti munyika yenyu yeZimbabwe kana musisa ndida ndiudzei zviro kwazvo ndiende. Nawe kundiudza na kundipasa zvinhu zvakuipa. Hanzi kwete kundiudza nemaitiro. Mazvizwa here vazukuru? Hanzi maitiro enyu ari kuita semuri kundiudza kuti muchandida. Saka nditaurirei feya nemuromo ndiende. Kana ndikakuenga naye masiku ano. Hanzi kana mazuva ano ndikakutarisai kudai izvi. Popano pamui pano. Pano pamba pano. Muita zvakuipa. Pari kuitwa zvakashata chaizvo. Mafana. Muri kunzwa here vazukuru? Muntu benango mukazi uri kumasiku yako nawo kupita pagindara. Ungadai kana uri munhu wechidzimai uri kunguva yechimai hautenderwi kupinda muno pagedha. Kara umwe kwako. Gara kumba kwako. Uzabwera wamaliza. Unozouya pano pamatare wachena. Kubwera uchakwata kupita kwenda uchakwata kwakoko. Haufanirwi kuuya wakasviba kuzosvibisa matare pano. Mafana. Mapanzo here vazukuru? Mukaita maswera ukazabwera hapo. Ndizatumizira penango ipita masiku 3 ndikupasa dash. Makapota muchidaro munenge muchirasa hunhu vamwe nerimwe rezuva ndichakupai munyama. Kana waigara uchienda kunguva yako mazuva 3 ndinokuwedzera 10 days woenda 13 days. Mwevara. Marinzwa shoko randiri kutaura. Toone kuti angona nenjara nduponi. Hanzi toona kuti anotambudzika ndiani. Apa iko zvino nandobwera ndafuna nobwera panje pano. Ndazongoita hangu kuuya kuti ndionane nemi vazukuru ndanga ndisingatarisire kuti ndingauye ndichionana nemi pano panze kudai. Ndaitarisira kumatare kwangu. Mwevara. Marinzwa shoko. Mana mundu rabasha rambwera pano karakara sofea bana bwera divisira wangu abwera. Pane munhu akambouya pano nedivisi rake tsvera Francis. Aruponi. Aripo here Francis? Chihodzerwa. Aruponi. Ari kupi? Kabwere. Kudiyota uye mudare. Tembo yafika. Nguva yekuti ataurwe naye yakwana. Reka kulira. Waweka. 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 Bwera pacha. Waweka. Uyane begi rako. Waweka. Uyane begi rako mzukuru. Waweka. Nyamura weka. Takura weka begi rako. Yo boys. Iwe wakadii mzukuru? Ndiri haiti teguruma. Tobea para Francisco. Ndiwe unonzi Francis here? Ndini. Onde ochoka uponi. Wabva kupi? Ndiri chema kuona ndamaru. Abaguma su. Wabwera na wani. Wauya nani? Nauya numwana. Zimai wani. Ngabwera. Mudzimai wacho uyawo pecho. Ime mulipasa moyo mentati
elementary shikaone. Ine ni elementary. Ana sekuru ndi padoro hafu ili ndi hafu yele. Sasa ila ngo. Shigario. Shiraru. Shiri. Yakuna. Chafa. Wewe alisi Ah, pena mwapigira imwe elewani. Kana doro eni mazvibikira risirira sekuru taura imani. Motora doro ra sekuru. Jimbo bado yana pagama. Shiri yako. Wewe urumenda ndikufuna lini? Chosani mweke unangu fu. Urumenda ndikufuna lini? Mama wewe Somali. Hanzi inwa doro hafu murese pere udisire doro izva rakazara. Rumira. Kurumidza doro. Kareka nokumenya sabona. Hanzi wareka kupedza ndikuro. Umaliza. Wapedze. Yangana muribe. Toni tratze kambi kuti yaimbe. Ah, ulimo maliza. Pedzi sawa sia. Chika ine shesheshi na Ochisa doro ra sekuru rizere. na na bamigo agora mushingari masiku yanu ndikupezani. Hanzi muri kujairira stereki mazuva ano ndiri kuzviona hangu. Petipata zvakora titatandani inde Muri kuzviti tiri masahwira tisi tinobata vakanenge vafa teri ndozifunika izvi wafuna kwaini ini ndiri mamuna arari mamasi. Hanzi doro munofanirwa kundizadzira sezvizvi nekuti ndiri munhu mukuru. Andidi tsotso ndiri munhu mukuru ndiri munhu mukuru ndiri munhu mukuru tsotso ndidi tsotso andidi tsotso ndiri munhu mukuru andidi tsotso ndiri munhu mukuru imwe imbangana fara racho imbangana kuti ine ndi mukuru ndifuna nini kuti tungunda kutsanguza kuti Sofia Hanzi pakizana matanda inzwayo mashoko yacho. Hanzi ndiri munhu mukuru handidi kupiwa tudoro tushoma shoma ini. Ndoda doro rakawanda muzigapu iwe iyo Francisco choza chiri manje Francis hanzi bisa wachi yakwe. na uzemwana ufidika Hanzi usanyebere kudzemwaira neuroyi wako chimbidzwa bisa wachi. Urambora kare pano? Wakamboya kare pano here? Ndakambouya. Iyo mudabwera siku boni? Makauya rini panapa first time yenyu kuya pano kumatara? Kano chaka chiboni? Igore ripi? Mabwera ngani ndebe madani? Pamakauya dare renyu rakamira sei kubva pakubatsirwa kwamakaitwa? Mangani fagara bashi tangurai. Ndidzokai mundotora zvinhu zvenyu. Saka mabwera nazo? Saka zvamakadzidzokai unogara kuboni? Unogara kupi? Ndinogara kuMasingo. Mambo ani? Anyarumbira. Iyo ndipatse namba za mambo. Tipei namba za mambo. Hapana pana. Koza rideni. Koza sabu. Right, tsaka muna namba za sabu ndipatse. Tsaka muna namba za sabu kukumba, mutipe namba za sabu. Ndotambira zvinhu zvenyu. Ndokuti ndikwanise kutambira zvinhu zvenyu. Frumira. Itai zvekuchimba. Yangara papo penangwani be Atitsvaga uri papo. Zetu zishe credito. Tsvaga uri papo kana foni yako sina airtime tikupe foni dzina airtime utaure nemunhu arikumba atipe namba za sabu. Vale. Pozore número. Kangofumira kuvakomana vano. Tipe namba dzacho to. 467 Yeah.
Kana mambo. Saka zvezvititofona tipa emergency. saka acha Nyamalizani mana? Saka namba dzavo unadziri. saka namba Okay, kana zalamba vakatiteso. Iwe ramukaomera tudzure. Chikwanisa kusunungura. Tasafu. Tarisa uko. Wana uyu unomona. Umuchibo. Uyu. Taura naye, tasafu. Ndakapotaura naye ndikapedzana naye unondiziva. Taura naye. Taura naye zvekare. Saka uyu. Ai. Inonzi matako. Ndobva kumosa. Ndakabata zvangu padenga.
Hoi, inini nonzi Francis Tawote. Zvendinonzi Francis Tawote. Akaberekerwa paBigita. Ndio pandakaberekerwa. Funda. Wakadzidza kupi? Wakakurira kupi? Ndime momo muBigita imomo. Imomo. Ndio pandakakurira. Pandakachizotanga kuti ndoda kutsvaka basa. It was. Zvamakore zvimwe hatichanyatsi kubatana nazvo. Saka ndobva ndazouya mumasvingo. Masvingo papi? Mumasvingo panenga ndiri macharumbira. Ndagara macharumbira ndakangoita zvokunzi uya kuno ndobva ndana chindochengeta huku dzine murungu wainzi motorman. Murungu wainzi Wainzi motorman uri mugadi. Atfambe napo. Saka ndokubva ndagadha kuti kana basa rangu razopera ivo vakuinda kwavanoenda mhiri kwamakungwa kwavo, inini ndokuchizosara paya, ndokuchisara zvangu. Ndobva ndandotsvaka nzvimbo kwatarumbira uko, ndandotsvaka nzvimbo kwatarumbira ndokuibata, ndaibata nzvimbo iya. Ino ndopa ndanga ndorima chikafu changu chechida chichoba cheku chitorerwa. Ndikati kana aungangorwiwo noune futi wousiya. Waya ndapinda bava nomwe mudhara wainzi Bechula. Bava nomwe mudhara wainzi Bechula. Bechula. Ndochirudzika chikunda. Saka wakatora chimishonga chako ndobva wati kachu. Bechula we. Ya, zikanzi chimishonga. Chimushonga ichi chandakupa ichi unondoisa cooking oil. Taura katarisa kwa Samgoba mgaba. Udzamuna anokagaba. Ndobva ndandokanda Tende ukotarise kokuyo. Ndokubva ndango simuka ndobva ndangodirawo. Handina kumboti ndine zvimwe zvandakazopiwa kana kuti zvandakadini. Ndakangoisa mushonga wangu imomo, ndosimuka nechibhotoro changu. Chibhotoro changu ndachiona kuti chichanyanyisa, chombotsvetwa ichi, ndotora chimwe ndokumboisa, ndokuona kuti hai chonyanyisa zvikunamira. Ndokutora zvechimwe ndokuchizoisa kwezvinoita ndauya nachichinyora. Asi izvo zvose pachazo zviripo zviri zitatu. Zviri mumba. Aba zviri mwe zvitatu. Bechula. Asi iwe mzukuru kama kuraya. Tekurihirika kundura. Ndakafa kare. Okay, ita so. Ukataura vanhu 4 wakauraya mhuri nemishonga yako iyi. Anokusungura mahara. Sekuruze. Sekuru ndini. Sekuru ndimi. Ndini yawaira pano. Sekuru ndimi. Inini handina kana kumbouraya munhu kana kumboita zvechimwe chinhu. Iwe naye nemurumba. Iwewe na sekuru tasunguru ndiani? Mukuru ndi sekuru. Icho. Mukuru ndi sekuru. Apo ndinombazviziva cheko. Asi kuti nditi ndakambodai.
Okay. Alright. Chosa zvinhu padechi. Visa zvinhu zvako tunose pachena. Ndiregerere. Akimbourayi. Eda so. Eh. Furatira kupisa magaro. Kutarisa Uku. Tarisa uku. What's my answer? That is a woman. Etotogarawo pasai parutivi rwomudzimaya. Double. Waya. Gadzika pakati pemakumbo ako apa. Apa. Nalelinga kuona. Jori meraje. Saka munotone mbeu. Dirimo mbeu dzose. Dirimo mbeu dzose ipapo. Ewe ndichinyoane. Chinywane asi takunganda chiAfrica sekuru handingatisisa. Kuti ndati tingachachidiwa. Ungachaafrika? Saka ndati tingachachidiwa. Hai, iwe Sekuru. Mushonga wako tudzi mashandire waichita. Mashandire andaita nawo. Sekuru ndaidai. Ndotora shandiro yeswanda yakadai. Chicho. Swanda. Swanda dengu. Yakata sedenguru shandiro. Kwa kungoti wevhurena. Ikamuri. Kungovhura. Kutovhura chako kuvhura matihwa. Kwa kungoti to. Mutokanya kule. Akusukowa iko. Mari? Sande kukowa iko. Ndinenga nichamborunga kuti kana kwavira zozodii zozouya. Ndo maitira ndaita itsvera kai. Itsvera kai. Iye. Idivisi kai. Idivisi. Saka iwe uraya vanhu waitora vanhu zvavo kai. Ini ndaitorera, iwe chinitorera. Orati sekuru ndakagonawo kuvatorera, orati kwebimbaza maizorwani. Totokana mababa. Robert, segura bro. Atiwe. Azokoro. Azokoro mashoko ako ati kudini? Dino ndanga ndisingadzoseriwo. Ko imimi sekuru basa maizoriona kupi? Pinturana sekuru, haye wa milebya. Sekuru bila zuru wenu. Anzi. Dai na nzina kujoserawo. Imimi sekuru basa maizuru wana kupi. Uyu. Andi unono. Simu nayo. Zvinoitika ndezvokuti kana zviri zvinhu zvakaita sezvi hazvisati zviri zvokuti ndingadya zvangu munhu nazvezvi. Iri ringori divisi. Aba iwe. Sekuru. Francisco. Sekuru. Aba riro ndifasa. Ndinakidza chaizvo na sekuru. Iwe Francisco. Sekuru.
apa dati ureve kuna vanangu vese akuona Eh. vanoreva kuti ureve kuribe hauzi kuti iwe waita tani. hanzi nasekuru vamwe vanhu vese vanoona nevanorarama vanorarama vachifunga kuti uroyi haupo hwechera handidya. Uriwo hwakazara. Saka hanzi vanhu unoda kuvaudza kuti kudii pamusoro peuroyi hwechera. Kana anenge achingoda anongondotsvakavo huripo hwakazara. Apa uyu indifuna kupisa kozha kuti pana munangu wafuna kupasa here kana achifuna kupasa ngaabwere kozha. Hanzi bvunza kuti pane mumwewo here ari kuuda kana achiuda auye umupe. Ini handichapi. Nokuti apa ini ndakapuhwa. Kubva wapuhwa ukambopawo vangani? Handina kana une makore mangani? 1951. Ndogore wakaberekwa? Ndiye ndikaberekwa. Mushonga kwautora wane makore mangani? Iyo mkazi waitodzeva yapwanya bwana mukala madara. Saka mkazi taitoinja. Ya, taitoinja nomukadzi wangu. Uchaziya muda useseno. Kukawira kudai kukusha kudai zvoziya. Chiko ibisere akarambise. Ndobva vakata kutotorwa zvinda vamwe. Ngatifambe. Toreo. Saka upe makautora zviro zvakatanga kufamba bwino. Ndikatombotenga ng'ombe ndikata 17. nayo chera yako. Chirima chivake. Mutando wangu chidambuka kubva pano kusvika sokugedhe kuchiwana mabariko kuti iwe waisekerera ako kuti handiri kutsvera ndichisekerera zitaiti baba munini asi maneta manje ikonorekani kusorora wakuvanzwira tsitsi vanhu vawaitorera. vanhu ndatorera wakuvanzwira tsitsi vanzwira tsitsi chikuchina vanhu vacharima dzadarwa nadzo ihuru wanga dhara ndo dzadarwa nadzo kuchina zvifana hazvirimi apo vale zvifana zvicharima hazvicharimike kuti ndingoti chitete pakubva pano pasi mbii napamadhirapo kwaindatorima chacho kwaindatorima chacho izvi hapana zvaitwapo hapana chekutora hapana kana tsai saka mombe 17 dzawakatenga dzine tsvera idziripi ipapo ndopadzakaperazve nenyaya yayenhinganikiriya yemundoza uiwo kurya ng'ombe wakambouya mhepo dziya dzokurya ng'ombe dziya chirwere cheng'ombe chiya sa iwe ufito uri kufunira ufito saka uroyi hwetsvera uchiri kuuda here handiyadi ukono ndapera sekuru achichakuzvikotama kana kuita chimwe churu iwe musaona zvakanai zvinenge zvichitodawo kuti ukotame hazvingoti tongotora chete iwe wakagara unotokotama kuti zvitore kuti zvitore musana wapera uchakotani kono ndapera basa musana wangu hauchakotami ndichakotamikozi iwe shira bone apana nzena wana kutama furumira madiwe yene grazi Azana kugara hivi. saka bechura akakupa uyo ari kupi bechura uriko ariko Anokumbira kuimba kugara. bechura uyo aripo saka ari kuzviziva here kuti wauya kuzosarenda mishonga yako ikuno kwasekutazvo iye makore mashanu ndisingachatii saka mange makapedza kuiripa mishonga yekwabhechura inini kani ndikapedza hamuna chikwereti hana chikwereti uranzi kopiri zingasi wakanzi ubhadhare mari yekwabhechura bechura enga isingabudhuri sabudhurasi tsvera sakudhara 5 koroni namwari
$50 chaiyo kungosvika ngoti tekete totogopa Onanda bai wa moyo iwe wapedza ama ndiwe Francisco. Ujina magani? Azutine nalo ile. Sumuga ora musemanja ndasarenda. Anzi sumuga sumuze mawako utaule uti ndasarenda. Bara vanachosera labda tenga zudlo. Pane vanhu ere vakamutora zvinhu zvavo zvinobviswa. Unonzani? Unonza? Ndi Francis Taudi. Leo kuti ne Francis Taudi ndapita. Ndapita anjazvi. Vanairi manao vakafa apa wasara apwere. Vandaitsverera panguva yandaitsvera vese vakapera kufa vacharima kwasara pwere dzisarime saka zvinhu handichazvida. Anjazvidisi. Taura. Vete vandarima navo vese vakapera kufa saka kunhu kwamutsara pwere. Hatichina ticharima saka zvese zvandichazvida. Iwe Francis. Sekuru. Nyama na mabhoti chako unokaisa kumururu weka. Handisimudza tsvera dzako idzi weti unoisa kumotoko wega Divise. Unogara kupiwa? Unogara kupi? Ndinogara kwaTarumbira. Tarumbira? Masvingo. Masvingo. Uri ani muvillage uku? Uri chii muvillage? Yanga nimbori mupurisa wasabu. Mupurisa wasabu. Waisunga? Ndasunga. Zobate. Wana mvillage wese ndosimbira kwa ibaba ya. Ndasunga. Aiwa, waizviziva here kuti wewe une masimba yanobva? Awa. Vazhinji ndandataura vanga vasingamaziva. Usingatauri? Ndingofamba ndichingoparidhira. Azvidi. Kopana sewa nazvo wega. Zasekuru zvine gangaradzo. Zasekuru unototaura. Sabhuku wako anozviziva here kuti mabasa yako yawaita? Tombozviziviwa. Une zvakwevo. Zvakewo. Sabhuke. Une zvakwevo sekuru. Eu já para essa bunda não me deve.
zvako nezvasabhuku anizvihombe sabhuku mukuru sabhuku mukuru alright sabhuku zvake zvikuru zvokuita zvasabhuku zvikuru kudarika zvako izvi sabhuku akazvitora kuti hakuna anovhunda hakuna anovhunda iwe waiendawo nekwako uchitsvera sabhuku achienda achitsvera usiku nokwakevo makambosangana hatina wakazoziva sei kuti sabhuku ane zvake zvikuru kudarika zvako inini tinenge takuona namuzvipimo handiti munoona kuti nyaranisai munzwe umwe unenge une ng'ombe yakwe yopinda munda muumwe ewoti nhasi handiti kuiona ng'ombe yako munda mangwana yangu yopinda makwe ndoti handiti kuiona ng'ombe yako munda zvipimo kaizvo tambodero dzaizvo hakuna inopinda umu hai inongofura pamuchete apa yotodzoka kumakwai yechifura pamuchete yakasingalume haipindi osaka zvinoti iwo kwawaida kuedza kutsvera kwasabhuku zvairamba zvake zvaipindawo kwako here zvangu zvanga zvoda kuuya kwangu izvo ndobva zvarambavo saka zvinotata kangoda iyena ndidhanzi ifeafea kaichokwadi fenlive yakutaura isi ifenlive chero zimroyo alright chero tauraezapeni taura pepa rauya naro rakatakura zvinhu zvako zviriripi riva naro nyamura muzimuzi uchitaura madziri adzvene uine kumuruzi bata zvisvera zvako 1 uchitaura nemazita achene chitsvera chichowo chichiramba kuti handichakuda chifa zuva ranhasi uchichiisa mubata chimotaura zita rachene wochiisa mbomira kamuzukuru toda munhu anoteerera muzukuru hati zvinhu zvako zvine mazita azvene anozvitumisa saka kana ukachibata uchiti bhonjisi mwanangu ini handichakuda kubva zuva ranhasi wochiparara woisamo wobata chimwe chacho uchidaro okay nhasi divisi rangu ine handichakudi chipinda ako ndokukanda kwendokukanda kwarare handichadi right iwe chama divisi rangu ndakundokutseta wakambondibatira panguva iyoyo akako zvino haichindako zimuroiko nyararisai aoneke zvinhu zvake chekupedzisira taura nemashoko makuru kuti zvinatsoendeka apa muzukurapa hai chidivisi changu ndochanga chiri chokutanga ichi ndakatanga gesa mafuta angu ndochanga chiri chokutanga saka iko zvino zvapera chama bye bye Murunamirizo anoisa kudhamu remoto vanasekuru mupise kudhamu remoto muchiona ende munopisa moto au moto vai digo
sekuru wakamira mkomana huyo. Huko. Kubi. Ugu. Alright. Ne drum hiro. Uri na lighter ere. Eh, hiro. Sekuru. Munyatsotaura nenewo chikanda chimwe nechimwe moto muchitaura mashandisiro amaita yose kwete kutaura zvakuti zvoingana kuti sei ichi ndaishandisa zvakati nhasi hatichadanana newe amu chikanda 1 by 1 chimwe nechimwe dzokeredza zvamaitaura zvezvezvi mozvidzokeredza papa muchitaura kuti ichi handichada musati makana motaura Tadonetsi banyatsi bata matauro amaita kuseri kwekwe kuti ichi chakati manje chirege taura zvichinzwika kuti ichi ndakudai kudai samhanye kukana nyatsotaura sezvo maitaura zviya tawandokupiya bana taurai semataura sairira taita tose yapera ndichagwanisa kazima shamari unonga uri mzinda mutuwa vose zvanga uri mutuwa vose achisara shamari niendapira basa kana musana ndipira Isako.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV